Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakarepo pano paZimu News update apo patinoda kupa mafirst hand update anonga ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva usabve pano usina kusubscribe, kulike nekusheya. Sezvo tiri kuona kuti misasa waFilisitiya iri kuramba ichipazika zuva nezuva, ndofunga this clip muri kuona paskirini apa rakafamba zvekuti nezuro apo Vice President Constantino Chiwenga pavaiparidza vari kuchechi yeRoman Catholic vari kwaMurehwa. Tiri kuona mashoko aya akabva anyasa kuenderana nezvoda kuitwa naPresident Emmerson Mnangagwa zvekuextenda term, but VP Chiwenga vakataura iwo kutoti no, term iyoyo haisi kuzopera zvakanaka. So tiri kuona mashoko aya abva akotwa nevanhu vakawanda, akotwa futi naTemba Muliswa, vakuuya kuno opoza Vice President Constantino Chiwenga. So tiri kuti tiwerenge tese panapa munyase kunzwa kuti zviri kunyasa kumboreva, then toenda mucomment section. Ndofunga muri kuona ane 4 hours aisa, but macomments arapa akutosvika kuma 533 comments dzirapa muri yeZimbabwe. Tichanzwa kuti wananokweno muono upi mukatimo mozotiudza futi paYouTube panapa kuti munanga mine muono ipi nenhaurwa iyoyo. But tisati taenda mberi nekuwerenga, regedzeti munzwe VP Chiwenga vachitaura kune vanenge vasina kunzwa, but ndine uimba kuti clip iri rakati fambe zvikuru, vanhu vazhinji vakarinzwa, but kuna vanenge vasina kurinzwa. Regedzeti mboplay bijana. Say my time. Noda kupa inoenzaniso waEzekiya. Hezekiya akatonga maJudha kwenguva yakareba, akaita mambo ane mukurumbira. Akazoona iye asingafanirwi kufa, achifanira kutonga maJudha nekusingaperi. So Mwari akapinda chirwere maari, ndokubva arwara achida kuona kuti umwe munhu akadimbika iro. Nobva atuma Isaya muprofita wake svika ndichinotaurira muranda wangu Hezekiya kuti aronge zvemusha wake nekukasira, nguva yake yakwana, ndaakuda kumutora. Hapo Hezekiya wakaenda kumadziro emba yeumambo ndokutanga kurova madziro. Imi muri Mwari akaita sei? Hakuna umwe mambo akatonga vanhu ava kudarika ini ndini ndinogona. Hakuna umwe futi achakwanisa kuvatonga kunze kwangu. Akazhambarara akafunga achabuda musodzero. Ndobva wakati ndobva wadzokera futi kuna Isaya zvikanzi iwe dzokera kubenzi rangu riya. Unoritaurira kuti ndanzwa kuchema kwaro, saka ndichariwedzera makore magumi nemashanu. Chimupai poriji yemaonde adye kuti apore. Shasha nobva yapora, akasimaira nobva yasvika. But Mwari aiziva zvakanga zviri kuuya. Kwakauya hondo yaNebhukazi vasori, iye manje nekuzungaira kuya ndokuchienda, ndokubva anotaridza apuhwa ndokuigirwa zvipo, ndobva achienda zvikanzi hande ndokurakidza pane arika yose tisingakundwe, ndokunorakidza arika. Avaya ndokudya avo, ndokubva vati havasita kudzokera kwedu, ndokuzoya nehondo svinu yaasina kupedza. Haana kwaaita kana mwedzi mitatu, hatina mbonzwa payakanyorwa muBhaibheri. Akazopedza 15 years ari pasi mujera. Muri yeZimbabwe ndofunga tiri kuona mashoko aya akabva akotwa nezvinhu zviri kuitwa naPresident Emmerson Mnangagwa pari zvino kutoti wada kuextenda term. So zviri kunzi term
term extension iyi vanogona kuzoipedza vava pasi oro vamujeri, ndo zviri kuedza kutaurwa panapa mhuri yeZimbabwe. So tiri kuona panapa nyaya iyi yabva yapindiwana naTemba Mliswa, sezvo tiri kuona kuti Temba Mliswa akapiwa mari kuma-private offices aPresident Emmerson Mnangagwa kuti ange achidefenda vaMnangagwa. Ndo zvakataurwa neCentral Committee mazuva aya. Tiri kuona kuti Temba Mliswa akabuda achiti no, imimi semusiri kudefenda baba wenyu, sort of like ETC, Central Committee, Politburo, semakabinet ese hapana ari kudefenda President Emmerson Mnangagwa, iye naJonathan Moyo wakapiwa mari ndosaka vari kudefenda. So Central Committee yakatoti no, harisi basa redu iroro rekuti tiswere tichidefenda President Emmerson Mnangagwa, iwe wakadya mari, wakazongotaurawo wachiwandisa chichi chimwe wazotaura kuti iwe wakadya mari, but ndo mashoko ayada kubudisa. So tiri kuona kuti mashoko abudiswa naVP Chiwenga apa wasi kuzobudisa kuti Mnangagwa straight, but vari kutaura zvinhu zviri kutoenderana pari zvino. So tiri kuona panapa this is brazen, an attack of the president as one can ever give, and coming from his own deputy. It's shocking for one so close to the president to resort to this is diplomatically gross and strategically poor. Tiri kuona mashoko ari kuudzwa naTemba Mliswa ari kutaurira vaChiwenga mashoko iwavo mhuri yeZimbabwe. Regedzei padzokeredze munyase kupanziswa. This is an brazen, an attack on the president as one can ever give, and coming from his own deputy. It's shocking for one so close to the president to resort to this is diplomatically gross and strategically poor. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. So tiri kuona pana pakanywa kunzi the VP is now seriously endangering his standing by pandering to the whims of social media and the opposition by undiggling in content creation the subject matter which he poorly dresses in biblical frocks instead of implicitly starting his opposition to Constitutional Amendment Bill number 3 as a serious politician would do, shows his level for fraction. Muri yeZimbabwe tiri kuona pana mashoko ari kunywa naTemba Mliswa. Ndofunga muri kuona Temba Mliswa akapiwa mari nanakudata Gwerei kutoti anga achiopoza zvese zviri kutaurwa naVice President. Nyangwe akanyora nhauwa yake anofanira kunguti apinze Vice President Constantino Chiwenga mukati. So tiri kuona panapa akambira negumbo 1 muri yeZimbabwe. Politically the man has been outmaneuvered and if he is sincere that he opposes what ZANU-PF is coming to represent him, then he should resign like any self-respecting leaders. What he is contesting is a party decision, and he can't continue within the entity whose thinking and direction he doesn't accept. Resigning not motives is only a raped path for him. Tiri kuona panapa mhuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kunyohwa kunzi kana zviri kunetsa resainai mune zvakanaka baba, noti kuda kuswera muchida kutaura dzimwe nyaya dzemuda kutaura maita mutete nadzo. Ndo zvitowana vaTemba Mliswa panapa. So tiri kuona panapa he should resign and the canvas for the support of the opposition which he is clearly pandering to against his own party Constitutional Amendment Bill number 3. Nawe rapa hasi kunyanza kuinzwisisa. Inawa yekutoti munhu akapiwa hake mari. Inawa yavakataurirana in 2017 kuti vaMnangagwa kunombotaura nawa dza 2030 izozvo. Inawa dzakutotanga izozvo ndo zvasi kunzwisisa. Kwete nawa yekutoti vari kuopoza Constitutional Amendment Bill number 3. Vari kutopoza zvekuse zvitotaura one man one vote and what is not the product of any single individuals but in a ZANU-PF project, a party to which he belongs. He cannot reduce it to any single Hezekiah when he has been part of cabinet that approved it. He failed to block the resolution from the Conference Politburo Central Committee Cabinet public hearing, and we are now reaching the parliament stage for the ruling party. He has become the main opposition, providing fodder for continued tensions and instability through such veiled attacks. The biggest takeaway from all this is that he lacks the necessary political missiles and internal support for anything
to sufficiency. That's a hard truth with the doomsday prophets, prophets of doom. Prophets should quickly recognize and stop putting pressure on him to become some action hero. Party members have accepted the party decision and moved on. Vanhu vanonga uchida kudya mhuri yeZimbabwe because tiri kuona kuti VP havasi greedy. VP nechigaro chavatori cheja vatori vari ngobwebeduka vanhu vatori kunze, haatorina kana chidano muzanu, haatozikani muzanu PF, vari ngobwebeduka vari kunze chimwe, but hapana chavari kuwana zvekuti VP Chwenga ndo vanhu vari kutsigira avo vari kutoopposa, but ava manje havana kitsi yatota chimwe, vanonga vari ndo social media and the motley crowd of hanging in shadow amount to the army that are beckoning him into what will surely amount to self-immolation. Fueled by this virtual army, he has instigated multiple political infraction, goading President Mnangagwa, who has himself remained downfield and quiet. ED patience and long game tactics are clearly unsettling him. Turikuona panapa mhuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kutaurwa navatemba muliswa vari kumoka VP Chwenga. Toda kuti timbopinde mucomment section tinzwe kuti vanhu vanonga vaine miono ipi nenhaurwa iyoyo mhuri yeZimbabwe. Tiri kuona kuti politics dziri kuboila, politics dziri kupisa muno munyika yeZimbabwe. Hameno kuti network yacho iri kuita sei, but rekedzai timirire timboone kuti vanhu vane miono ipi mucomment section munhau dzinenge dzichitaurwa naTemba Muliswa vasikadi kuona chinhu chakanaka mhuri yeZimbabwe, uye panotaurwa nyaya nhau dzebudiriro yenyika yeZimbabwe vabatikiri zvekudaro havatombodi nekuzvinzwa, but ivo vanonga vari kukoshesa matumbu avo. Ndofunga makanzwa paleaked call yakalika mazuva aya yaitotaura kuti aiwa no, tira kuti vanoende kuchikoro, tira kukoshesa matumbu edu, tira kuita sei, achitaura zvinhu zvakawanda, chinova chiricho chiratidzo chinoratidza kuti zvinhu zvinomira zvakanaka. So tatoda kuti tipinde mucomment section, but network yedu iri kubva yatirambira mhuri yeZimbabwe. Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika, iri kubva yatirambira network iyo. Rekedzai timbozame futi tione kuti inotitenderere kuti tinge tichipinda mucomment section, yatitendera kuti tipinde mucomment section mhuri yeZimbabwe. So tiri kuona pana pakanyorwa kunzi Peter Mponda ari kunyora pana pachiti Hezekia nokuzungaira kwake arume ibhaibheri rakutaurwa Temba Muliswa kanakiwa nemari kanakiwa nemari. Wo Temba, there is no name of a person written there. Tirikuona panapa hapana munhu ambutaurwa, but iye akungoita dzungu raari kutongoita mhuri yeZimbabwe. So tirikuona panapa mhuri yeZimbabwe panyorwa kunzi give him marching orders, not waiting for him to resign. Anyways, Buru are a ZANU-PF member or you are an independent citizen. If you pakaipa mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuona zviri kuitika panapa. You forgot already that this man sacrificed a lot to extent of stealing Bob's resignation letters in from of camera is VP Chwenga Chundi. Tirikuona panapa he didn't man into mahure for any easy paycheck anyhow kanganai nenhamo vana veZimbabwe. Tirikuona panapa meno ari kunyora kuti chi uyu. Tirikuona panapa mhuri yeZimbabwe wati Muliswa runyora kuti are you Mr. Muliswa now the spokesperson of the ZANU-PF general who must deliver sermon in any way he wants it? Only you who is criminating the sermon. Tirikuona panapa mhuri yeZimbabwe ndo zvikuedza kutaurwa kunzi iwe wato spokesperson yebato reZANU-PF resabhuku imbotangai dzekubiwa kwehuku kumaruwa zvedenga siyana inazvo ichichi chimwe. Saka totoregerwa kunzwa shoko raMwari here, kutokonvheta zvinhu kutozviisa mumaonero ake. Temba Muliswa ndopetinonyasa kuona Temba Muliswa ma1 cheche zvinhu zvinomira zvakanaka. So tiri kuona ndo miono ine vanhu anonga aringopozana chete nemafanzi ake anonga vari mukati imomo. Tiri kuona ava ndi president wekuMozambique
minoto ari kuita sei kuchina uko tiri kuona panapa ndo mashoko angu ariko tiri kuona panapa ndiuya kuti Mike Chimombe is in prison today because he relieved 37 million proceed of corruption was deposited into the president's personal account according to Honorable Kasekuwere, the godfather of corruption, the leader of the criminal gang that surrounded RG Mugabe is with us. Tiri kuona panapa zvinonetsa mhuri yeZimbabwe tiri kuona kuti iye wachanitongo muZANU-PF futi pache zvakewo saka hatizozivi kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichimbonyatsa kumbofamba sei. Uyu ari kutaura chokwadi hake kuti zuva rechechi ngarive rechechi kwete politics. Hazvirevi kuti mapostori aita politics. Yes, they are allowed not pachechi. Tiri kuona vaDaniel Garwe ndo patakaona kuti ZANU-PF inomira zvakanaka. VaDaniel Garwe vakatombomisa sort of like kumisa vakatombomisa machechi kumarondera uku chichi chimwe vachida kuratidza vachida kuona kuti zvacho zvinatonyasa